Hello guys, hi guys, hi guys. Hello guys, Masquera say, Muri say guys, Masquera say, how are you? Once we are here, bagari. Yes, bagari mpolo kwane mira ipaduze. Puwai my tickets, I've got 5 tickets to give away. Bagari mpolo kwane, I have 5 tickets to give away. Kutimende kumufara wone bamwe, nemuswe Saturday. Ku polo kwane koko. And it mamkase guys, mamkase guys. Munobaziya panonzi pagetos chisa nyama. Munobaziya panonzi pagetos chisa nyama. Pagetos chisa nyama kupolokwane. Munobaziya getos chisa nyama. Ndo kwanenge ari popteni kokoko. Pagetos chisa nyama. Anditika ehe. Ndo panenge ari mazimba. Farai guys. Fokakauya. Farai guys. Anditika mufare anditi, but be responsible mukufara umu. Anditika be responsible mukufara. Ehe. So guys, ndauya kuti ndimbotanga kutaura nenyaya ishi andika endorsement ishi. Vari kupolokwane ndine 5 matickets androda kupai 5 tickets that I want to give away. Andika nesaturday musi wa4 kuri kuuya pop 10. Andika kuri kuuya pop 10 muimbi pop 10 iko kwenyu kupolokwane uko. Saka ndine 5 tickets. Varipo here vagare kupolokwane apa ionekwa ide kuisa malafu nemalext one. Isai malafu nemalext one vagare mupolokwane muripo here. Polokwane team, are you there? Muimbi Grace muimbi anogona chaiko, one of the vaimbis vari kupisa paZimbabwe apa. Anditika isai malafu nemalext one. Polokwane isai malafu nemalext one, right? So I'm going to ask 5 questions chete guys. 5 questions andichabvunza gaindise number dzekufona. Anenge atanga kudaira anditika question ndokupa ticket ndonyora zita rako pasi. Zita rako uchazoona sera kurave kupage yezororoko. Anditika kureva kuti wawina ticket wozoenda kunoclaima ticket rako. Anditika musokupinda upinda woclaima ticket rako. Hands I love popcorn. Okay. Saka ndakubvunza mubvunzo naika mubva mafona tobva tabvunza. Anditi ehe. Gotora samazi unoya kusema unokafona paWhatsApp ndapedza panapa tinotaura. Right. Mubvunzo wangu wekutanga vanhu vekupolokwane. Mubvunzo wangu wekutanga what? Kana uchi policy yekuzororo. Policy yekuzororo inotangira pamari. Policy yezororo inotangira pamari. Fona itinzwe. Andi akaimba fadza mutengi wedoro. Fadza mutengi wewawa. Fadza mutengi. Andi maizwa. Saka guys, policy yezororo inotangira pamari. Polokwane people. Policy yezororo inotangira pamari. Paida moyo ini chigara ndiri pano. Policy inotangira pamari guys. Number ndakapina anditi fona pa number idzo kana uri wepolokwane. Andika uri wepolokwane uri zororo policy holder. Fona pa number idzo. Musanyore ma comment section guys. Don't write in your comment section. Naive de mako ndati munhu ngaafone. Ndaisa number dzekufona 1 guys. Ndaisa number dzekufona 1. Zvino mukaudzira vanhu maanswer munenge matadza. Ndikuda I want Polokwane people only. Polokwane people only. Polokwane people only. Vanenge vane ma policy ezororo. And Polokwane people only. Fona iku WhatsApp guys, number ndakapina hapo. Fona ine WhatsApp.
Polisi yezororo inotangira pamari. Hapana. Polokwane people fonai. Aiwa as a woman. Pari kufonwa neWhatsApp. Panofonwa kuWhatsApp. Pana hapana vanombofona direct. Vanenge vachifona kuWhatsApp. Vanofona nemaWhatsApp calls. Ndiwo vanofona nawo. Havafoni neairtime. WhatsApp calls. Thank you, Gertrude. WhatsApp calls. Ndiwo vanoshandisa havafoni direct. Saka WhatsApp call fonai kumaWhatsApp call gogo mutudze kuti police inotangira pamari. Hanzi havana mapolisi. Kana vasina mapolisi, I'm going to keep my tickets. Sure. I'm going to keep my tickets. Kana vasina mapolisi. WhatsApp calls, guys. Fonai on WhatsApp calls. Polokwane people only. Zororo policy holders. Polokwane people. Kana uri kupolokwane fona pa number idzi. Kana uri kupolokwane Brenda fona pa number dzinakapinda padzasa. Uchiudza kuti policy kuzororo mutangira pamari. Mukutononoka kufona. Guys, ndotopinda panyaya ine musoro. Nyaya hombe chaiyo, but mukutononoka kufona. Hapana munhu ari kuziva. Kuti hapana polokwane. Hapana polokwane. Polokwane kwete Joburg. Polokwane. Kwai isu if they don't have police paiswa no crossing between. Munoenda kupolokwane. Kunobuda polokwane. Munoenda kupolokwane. Kuri kudiwa vanoenda kupolokwane. Kana une policy yacho uri kupolokwane fona ka guys. Ita zvokufona. Ita zvokufona. Polokwane mazarura yakaita mimbai. Zvikutonishamisa naimi. Saka nepolokwane vana mapolisi naimi. Achoro muri sei. Saka nekupolokwane hamuna mapolisi naimi. Chiyo yandi kujoini sei vana polokwane mapolisi acho right. Yandi kujoini sei. Vana polokwane chiyo yandi kujoini sei. Muripo era nepolokwane apa. Iwe kusalinkira comment section usati jairira svika ipapo iwe unongosvika panapa pasenge nhingirikiri uchingopfekera chete wambotaura wambokumbira kuti ndoda kusalinkira comment section unoisalinkira kuri kuti upromote page rako usina kutaura nevaridzi vepage tokubloka. Ndaiona pimadu ndoda kutoiadresa but vanhu havasi kuda kuti tipe maningi saka polokwane hakuna vanhu. Muri vepolokwane here nhai Roxy? Muri vepolokwane? Muri vepolokwane here? Roxy uri vepolokwane? Guys, matickets hakuda kuenda nawo. Hamusi kuda matickets. You don't want tickets. Vanopolokwane hamuna mapolisi. Hamuna mapolisi vanopolokwane. You don't have police. Joza ndetoti tipe isusu. Vanopolokwane hamuna mapolisi. Hello? Polokwane vana kune mapolisi vanhu vakajona mapolisi kupolokwane. Kuda vari kumabasa avo.
vanhu varikutodaidzira vase kupolokwani indiri danho ipolokwani hanzi mutofambira moya kuzotipa mapolisi kuno havana mapolisi vamwe vana amen zvakaoma nemazariro andoona akaita vanhu kupolokwani uko amen ndakupa chero vejozai vanoda kuenda zvavo maybe all right, it's okay. Guys, ndakupa hangu vane ticket vejobek matickets vanoda. I'm giving matickets hanzi muzobvunza manheru. But amen. Mastai anga chida kuannouncewa ka. Ivanhu vanenge vawina. Right, jobek yacho yaitinzwi. Asipe matiketi kwa chairman. Wada matiketi kwa chairman. Nyaya yacho bara chimbira chione vari kudai kwa chairman tochipa panapa pane ekwa chairman ekwa killer T toita ekwa pop 10 paramira mushi rumbidzai uri wekupi rumbidzai kagura uri wekupi ndiri kuzama kubata chairman wacho kuti ndivaudze kuti ndapa vanhu matikets 5 fona haisi kudairwa alright handei kujobek fona itinzo jobek ndati hatichabvunzi handitika ndoda kuti mundiudzewo kuti kujobek maoffices ezororo ari kupi vari kujobek maoffices ezororo fona itinzwi maoffices ezororo ari kupi. Thank you Titi. Hands ready no fitter. Thank you, Maroon. Maroon guy. That's ready. Quite nice top. Thank you. I'll sit up here rogwe. Rogwe. Right. My office says already copy guys. I'm jobek. Right in. Can I watch that ticket? Because I'm so 14 to my function. Tinayo ya pop 10 polokwan. Twitter ya killer T. Pretoria. Hands kurandi big smelly. Achihoro vagona ko imwe iri kupi achihoro vagona 1 racho kwasara rimwe 1 ticket kwasara rimwe ine 2 mabranches ko rimwe branch riri kupi Bramfontein. Thank you Ellie yabva yadavirwa. Hello yela okay, network yake iri kunetsa. Hello, SIS MELLY. Tiri bori sei. Kuzorora kujobek ari Bramfontein. Wagona, but maita too much saka ndangokupai mese. Unoinda here kupolokwane kana kuti ungodawo zvako zvongowana tiketi. Aiwa ko amuna kuti jobek aipolokwane nefa. Aya ndeyepolokwane aya. All right. Aiwa apolokwane aya. Right. Guys, my next question is, anditi, ndakubvunza bvunzo kuti kana une polisi yezororo
handitika ukafa nhasi zororo ine bhazi here ine bhazi here zororo rokuti uinonovikora kuti hauna bhazi ine bhazi here zororo zororo ine bhazi here Queen B kadi unongoenda pane any branch rezororo vanotokuitira kadi wakamira ipapo panzvimbo vanotokuita wakamira ipapo panzvimbo unongoenda ipapo usviko ndaizotora kadi rangu ndini chumpresi wotaura zita rako ndini brenda ningi police number yako unotobva nekadhi rako wakatomira unotobva naro kadhi ipapo same time kwaitaipiwa 1 last year 1 wakadi kutora kadhi rako machine wava kugadzira makadhi wakauya vanhu vakatora makadhi avo ipapo pachigadzirwa makadhi kweyo wakaita sei ndiro anoenda kupolokwane guys antika ndiro anoenda kupolokwane anzi inaro atanga kunyora ndisusu dwemaisu ndiro anoenda guys ndiro anoenda antika vanoenda kupolokwane okay anzi anaro makati no makati inaro saka tapa Shadrack kuzonyei wawana tiketi rako rokuenda kushow kwa pop 10 anditika wawana tiketi rokuenda kwa pop 10 anditi ozoclaima tiketi rako kana wasvika padoor tell them ndakawina tiketi rangu and you give them your names nchava pamazita then osvika odi uwana hanzi yes the depends ne package wakatora very true right naimini mbondiudzaiwo pana bhosi mukuru wepazororo anosimbouya pana pastereki vanonzani bhosi mukuru wekuzororo so vanosimboya panapa so vanogara vakapfeka masutu so vanonzani pana anoziva zita here Shadrack tiketi mazita enyu ndinopa vezororo vanenge varipo pagedhi iwo ngosvika kuti ndakawina tiketi rangu nonzi ndingi mazita vanenge vanawo usvika uchitopinda tiudzaiwo sara bhosi vatinogara tinavo kumafunction vanombofamba neni so vanonzani vanonzani bhosi guys vakuzororo vatosimbonya kufamba maikone wakai vanozikama stereki pano peni yachikwena vanozikama zvokutodaro pano vanozikama pano pezvokutodaro vanozikama pano kwai ndongoziva vanofamba nasimena chita basa vanonzani kufa vanonzani ivavo vanonzani alright Shadrack vanonzani kwaenda vatadza zita ravo rinotanga nava ma ndakupai clue zita ravo rinotanga nama kwai vanonzi bosi obina anzi natresi walking hativazivi okay ndikuda vanotora tiketi guys ndikuda kupa matikets guys tipedza zvematikets yes Rachel awina tiketi rake Rachel awina tiketi rake mubve mavaziva nhasi anditika Rachel agona Rachel agona ndida kubvunza nai vedwe iye mangoti akaroora here naye asikana pindurai kumuconversation vakaroora here kambosa kuti vari single kambosa kuti chii handizivi vakaroora here vanonziva mashingaidzi imbai vakaroora here anzi alright vhimoyo ndiye atanga right vhimoyo atanga
saka vimwe guys munotora matiketsi enyu hanzi vanodziba munini uyo akati vanonzi Mr. Edison and Edwin Anderson ainga muri kuuya nazvo handika right. Saka guys musi wa4 vari kupolokwane moenda handika kupolokwane munofara muriko uchiona pop 10. Please these names I'm going to forward them kumberi imukasvika pagedhe mungonoti tikukumbirawo tine masta edu akabva kwaSIS MELLY Diaries akati akawina matiketsi motobvunza kuti votokupai matiketsi enyu mopinda handitika right yapira handi kukanyaya kadikidika ndoda kutaura sandaenda guys. I feel sleepy ndiziro ndakama sleeping tablet guys ndobva asi ndinge sati rapera mubhodhi ndikuwa kuti kari kame kakuningirira kakakuda kuvata karimo ndakama sleeping tablet niswe because ndadzoka ndakaneta makumangu haikona katika ndikame hakazondinoka kandimusa makuseni chinda kujimu ndatsoka kujimu ndauya ndaklina ndabva ndatoga ndite life because life yanga chidiwa otherwise denda atovata ndazomuka time opedzi ndisipedzise right. Guys pane nyaya iri kunetsa mastreet umu handitika pane nyaya yanetsa mastreet umu ngatingoti wangu ndobva ndazoenda kanchizoya ndozoya time ndambozorora handiti pane mwana ari kunzi akafa handiti achisvuta gasi. Guys who knew kuti gasi rinodhaka? Idea yekuti mwana ari grade 6 anosvuta gasi yakabvepi? Apa I just want to talk guys about zvinhu zviri kuitika kunze usingazivi. You are not knowing anything. Unenge wakagara mumba uchiti vana vangu vari mukicheni, mwana wangu apinda mukicheni akati zisi mukicheni, mwana wangu apinda pakati ari kudai, anti maona zviri kudai anti maona usingazivi kuti vana ndo zvavari kuita. Mwana upararapa angani grade 6 kune chimwe chikoro anga achisvuta gasi every time ndo ranga achidhaka sedragi kusvikira mwana waya adliwa igasi kairi anga achiinhela kusvikira adliwa chiropa hanzi akarutsa akaita zvekurutsa chiropa mwana uchu musi waafa akufa. Anomaona inyaya yekuti yakandishungurudza nezuro pandakaiona ndikashungurudza a very very lively child, a very handsome boy guys died because of smoking gas. Tinoziva kuti kuna na mitoriro iyi tinoziva kuti kune zvimwe zvinogadzirwa nemadhaipa, kune zvimwe zvinoitwa zvavanosunga maoko, kune chibhati yegasi guys ndasingazvizivi. Saka kana inini ndo yandoti saka kana mwana uyu akasvuta gasi pane kwazvakatanga kwavakatanga kuudzana kuti tinosvuta gasi ngatisvute gasi. How many more kids are still inhaling this gas as we speak? Because uyuyu ashayika handika yazobuda akushaika kuti ndo zvaanga achisvuta. Asi obviously pane akatanga neidea iyi pane kwakabva semuvana I'm sure vanga vachitosvuta nemashamwari acho vakawanda handi that means life yamwe vana zvakare iri panjodzi, iri pariski. Hapana kuti aitosvuta ega, kune kwakawana idea iyi aitosvuta nevamwe vanhu aitosvuta navo, vana vechikoro for that matter. I would like to believe that vana vechikoro antimazviona. So you see how dangerous guys these things have become. Ini ndodzoka nhasi zvakare ndotaura kuti anditi kuZimbabwe kuma vamunangagwa tadzoka nhasi futi zvakupindira primary level vamunangagwa zvakupindira vana vari kuprimary level iko zvino kwakusvutwa gasi. I was so disappointed when I saw this guy angachinzi aisupplier zvinodhaka zvevana kumbari achinopiwa 50,000 yemabhondi bail. Vamunangagwa that is not wise. Achiburitswa ipo paya haatoreki the very day aburitswa anongochinja position posto yekunobikira zvinhu zvake izvi onorinda kana room elsewhere kwanenge achibika zvinhu zvake izvi. These people will never stop and the kids are perishing every day because of kusvika zvinodhaka. Nemi mamagistrate nemalawyers, how can you give bail kumunhu anotengesera vana zvinodhaka? Munoziva here imi mamagistrate muri kupa vanhu bail nemaprosecutor kuti munoziva here kuti mangwana mwana wako anosvita zvinhu izvi? Waita favor yekupa munhu uyu bail akadai ari kuuraya community, ari kuuraya community yeleadership yamangwana.
momupa bail kuti abude. Do you think he's going to stop it because ane nyaya iri police? Muna kuzobhilivha vari vana venyu here vasvita madrugs aya kuti vafe kuti muzive kuti zvechokwadi zvinouraya. Tachikumbirawo kuti kuZimbabwe muite basa. Makangotivhundutsira muzive kuti tanga tikakuona nemambwa nenzungu nembwa muchidididi 2 days mukabva matozvakabva zvatopera. Saka 2 days izvozvo makatopedza kubata vanhu vanotengesa zvinodhaka. Makatopedza 2 days kuita operation yekutengesa zvinhu zvikando nekukurumbira kwaita iko zvino tine mwana ari grade 6 ane makore mangani guys? Aisi 11 12 akasvuta zvinodhaka gas. No, that's where these kids are now. Vakusvuta gas nekuti chero makavhara mawindo chaiko rikalika mumba munogona kufa mese. Vari kuita kusvuta vana. And then nothing is talking about, no one is talking about that. Hamuna zvamuri kuita zvinoshamisa kuti muti muruda kubata vana. Makangozvita 1 2 3 days nembwa zvikagumira ipapo. Muri kusiya the real antika drug lords. Muri kuvasiya. Muchinobata vanhu vasina kana chinhu, vasina kana basa, vasina, muri kuvatyei. Muri kuvatyei. Asi pane zvinhu zvinenge zvichiitika here kuti pane war unenge uri involved here. Nokuti kana pasina war, muri kuvasiyirei vana? Vanopiwirwei bail vanhu vakadai? Vanopiwirwei bail vanhu vakadai? Munoziva kuti vakuru vanoti it takes a whole village to raise a child. Mwana afa uyu nhasi anga ari mwana wako, imi maprosecutor whoever akapa drug dealer riya bail. Vakomana vanhu vachafa vedu vakaparara vasikana right under our noses. And then no one is doing anything. Kune akatovapa idea kuti gasi rinosvutwa guys. Mwana yanangofuma kusina chifunga zvinezvi. Kune akatovapa idea kuti vana ava vanyatsoita ma-addicts chaiwo antika ma-addicts chaiwo. Pane akatoudza vana ava zvinizvi. Mwana kufa chibuda achirutsa chiropa zvinorwadza sei? Apa ari kunzi ndiye anga ari first born. Achirutsa chiropa mwana. Apa mwana ari kunzi anga akadzikama zvisingaiti the most well behaved child even kuchikoro. But vabereki little do they know kuti behind the back mwana ari kuenda chinolaita gasistofa achisvuta. Iwe unenge uchiti uri musitting room akagara, mwana opinda mukicheni oti nyaya arimo, uchingoti mwana hamene zvaari kuita, mai mwana achitosvuta gasi. Vabereki, ngatitasei vana. I know it's hard kutresa vana ava, but ukaona gut yako, your first instinct is normally right. Ukaona your instinct gasi hati yako zati there's something wrong panapa, pane zviri kuitika. Trust your instinct, trust your gut. Ngatitasei vana vabereki, vana vava exposed ku internet. Vana vava exposed kuzvinhu zvakawanda. Kuna TikTok kupi uku. Kune zvinhu zvakawanda zviri kuitika nyaya dzevana idzi. Vana are copying from there. I don't know how best you can do it experience kuti mucheke vana. Chekai mabedrooms evana. Hakuna zvokunzanzi bedroom remwana wangu haripindwe mukomana. Pindei mabedroom muchimboita dhere kuita tara clean uchivhonde nyura. Asipo ari kuchikoro. Fende nyura uone kuti mwana ari kurarama lifestyle yake sei. Fende nyura iyi guys. Vasipo kuduburai upside down imba. Mutsvage kuti chichikuitika mafoni evana aya. Vanenge kukaisa mazi deep password aya. Imbodimanda phone iyoyo akarivara. Umboita kuona kuti mufoni munei. What is happening mufoni? Zvinovarasikirwa nemwana vabereki. Vanga vasingazvitarisiri, vanga vasingatofungi kuti mwana ari kusvita zvinhu zvakadaro. Guys, ngatigare pamunamato tinamatire vana ava. Ngatinamatire vana ava. Garai muri pamunamato. Please chekai vana venyu. Check the circles of the people that are walking around with the kids. Kuchikoro kana kuti outside school. Chekai ma-circles anogara nevana venyu. Chekai ma-circles guys. Things are happening out there. A lot. Ndakambokudza ngati Satan akauya nechisero chake ndiripasa yakanyatsokuwaridza. Kuti ayanzogarira muvanhu. Ari kushungurudza vana. Ari kushungurudza vabereki. Let's be careful vasikana. Panyaya dzevana. Hanzi akazvarasekera muchitende. Ende mugono wepwere ndiye asinai.
but let's do our duty. Let's try. Kuti zvinoita sei. Hanzi vana vacho no phone or no phone zvakaoma. But zviri nani penyu mutoro because sometimes unogona kupota uchidongorera uchiona kuti chichiri kuitika. You can get a clue earlier before zvasvika pane mwana uchu. You can get a clue yekuti mwana ari kuitei, then womubatsira kutsvaga help nguva ichiripo. Because kuzobva warelaxa kuti phone yacho hashandi, chakati hashandi, I don't think it is okay. Fira mutrial. Firai mutrial. Musadaro veduwe. Tarisai vana. Vana vanotengesa zvinhu zvinodhaka. Ringave brongo chero vanotengesa rinotodhaka. Kunoda kutishandisa semadrugs, guys. Let's not justify. Brongo chero chairona kuti kusvitsa kuzvinokuita zvinodhaka. Brongo riya iro rinonzi mushonga wechikosoro. And ivo vari kutena kuti rinodhaka. Ende richitodhaka mana chitofriza akatorimwa brongo iro riya. Saka whether unotengesa brongo, unotengesa mbanje, unotengesa cocaine, unotengesa chiameno, utori drug lord ende uri kutobatsira kuuraya vana vevanhu. Uri medhara. Uye medhara. Ngatidzidzei pavana vedu we. Iyo video yakandibata zvisingaiti nezuro iyoyo. Yakandibata zvisingaiti kuti unenge watogara pasi uchitoti mwana izvo mwana ari kutoshuta izvo mai mwana ende kana ave neaddiction chinhu zati kana anga ave neaddiction aishuta gasiriro kangani pasuva. Aishuta kangani gasiriro pasuva. Abereki ndangoti uchidzana ipapo chekai vana. Maschool bag yapotai muchivhenenyura maschool bag muchida kuona kuti muschool bag munei. Homwe dzevana idzi gadziraiwo. Unoona mwana achienda kuchikoro singe kuno kuSA akapfeka chibhurugwa chake chaguriwa chamukadota chakasvika pakati apa. Kwanzi uniform iyoyo chaguriwa svika pakati apa. Antika achienda kuchikoro nekaheti kake kasport so nekabhegi kabhuku kesi kakadai kasingakwani kana bhuku achitofamba achitodai achienda kuchikoro. Ngatigadzisei vana vedu we. Tozara hatina mugoni but ngatichekei vana. Let's check on our kids. Antika guys. Let's check on our kids. So guys, ndozoya time. Ndambonovata ndambomuka. Anditi ndozouya. Tunyatso kutaura. Anditika tambozorora because I feel sleepy pamukana ndakadai. Kuti wakuti ndoda kurara chakupiritsira harina kana. Yes, mama vabatila. Yes, mwanangu. Right. Hanza pane ndojena. Shadrack, ndifonere kuseri panamba dzangu. Unadzo ndikujoinise inini police. Ndikutorese police. Nditore kuseri. Ndibate kuseri ndikujoinise. Antika ndibate kuseri ndikujoinise. Uyabva toyanza want to join zororo. Uyu ndokugona zvei. Ndokugona.
right. Pane umwe wedu guys, I'm asking for 40 tickets today, then I'm done. Sure. Ndosudzoka time vanhu vanyatsosetla handitika ari kuda kushumbusis asking for 40 tickets only guys. Pane here anoda kumboburisa ngotenga 350 ngotenga 5 tickets ndozandasara 35 kuti andirerutsire munhu ari kundipa pressure guys. Pane mwe wedu akashayikirwa nezuro. Ndoda kuti muone kuti handokudza torai mapolisi chii chakaitika last week. Group number 2 reJoburg rewhatsapp, group number 2 reJoburg rewhatsapp, akatouya akanyora kuti sisachona iyi member yedu yekudaro. Ndobva yakanyora kuti imi muza zvakaitika, munin'ina wangu akashayika. Asashayika akaita zvokupiwa poison, handi angashanda stay in. Akapiwa poison nemurungu wake akapiwa poison sei? Zvikanzi akanga akaona here zvanga asingafaniri kuona mhene mumba memurungu. Ndobva anobvunza madam kuti ko zvinhu zvandaona izvi things like that handinoona. Saka madam paya vakati wazvibatirei zvinhu izvo zvanga usingafaniri kuti ubate plus haubvunzi zvisinei newe. Inamba yangu iShadrack, ndakunyorera namba yangu. Zvikanzi haubvunzi, ndakunyorera namba yangu Shadrack, haubvunzi zvisina basa. Handitika kuda vakafunga mweya usina kunaka here kana kuti vakafara chafumuka hanhu yenu madhamu vaya. Ndikutora poison ndikuisira musikana uya poison. Musikana uya akabva atanga kurwara muna January achingwa mudumbu usinganzwisisi. Kwakuenda chipatara ndokwakaudzwa kunzi poison. Handiona audzwa kunzi poison kuchipatara. She was deteriorating every time. She was getting worse and worse and worse and worse and worse. Handitika kusvikira apinda muchipatara vhiki rapera iri. Apinda muchipatara vhiki rapera akatobva kuchipatara kusura nesuro. Vachitozvo kuti vanhu vakamuti ndachienda kumba naye, ona kuti munhu akugara zvisizvo, inda naye kumba. Kwakutoita wese mwana kwakutodza kana kutaura, kwakutodza kana kutodya kana kungana kudii. Kwakutoonda musakana usingajeki kubva watoonda. Kwakutoonda paya. Sichona kutodza nevanhu kuti chendai naye kumba ona izvazvaita. Havana kuramba ndibva vatira kuenda kumabhasi. Kuti chokumbira kuti munhu aende kumba nepicture yemunhu anga ari muhospital. Anoona zvikanzi nevanhu vebhasi kona munhu anoramba kumabhazi guys, you can imagine mabhazi awanza kuramba vanhu. Zvikanzi uya tichakwanisa kufamba naye nevanhu vebhasi, hazvichaiti. Tingafamba netsvaga idzimwe munhu kuti muende nemunhu kumba. Sisi vavanetsekana vazotsvaga mota, vawana mota ndopavakabva mota ikabva ati 2.5 titakure munhu kustora suro. Ndotondifanira kuti takuenda kumba tawana mota 2.5 ngati alright mondudza kana makusimuka. Zvikanzi alright vatora munhu yaisa mukati muya mota yasimuka. Ndodza takusimuka ikati alright techikomikita murondifambai. Vafamba vaenda ari sei mugwere pakati apa. Zvikanzi mugwere akangovata ndizvozvo vari kufamba nemunhu wemota iya vari kuenda. Vaenda kumasvingo kwagutuko right, vakrosa kuda zvakanaka. Handitika vatofamba vanosvika ku10 off yekuchiredzuko kuti vatisabva padhuze kuti vadi vaende vachisvika kwagutuko. Ndobva mukadzi yati saisi, ndobva afira mumota imomo. Afira mumota imomo vemota ndobva zviona kuti munhu afa. Vemota vakati isu panenge patofira munhu hatichatodariki, simuri dai takuri zvituna mutakura vanhu vapenyu, tinosungwa nemapurisa nemutemo. Hamune mutemo wachona, saka tatosiya bhodhi pano. Ndobva vatobvisa chituna chiya. Anomaona ukaenda pamberi pasi pekomenti yako chako komenti yako iripo, rega indipire namba dzangu apa. Idzi namba dzangu idzi. Vanhu vaya vakaita chekwatotindire kumberi takutosiya pano. Munoziva zvavakaita utsinye wakaita vanhu vekombi ndobva vemota iyi ndobva vamisa pasaidi perodhi ndokuburitsa chituna, ndokuradzika chituna. Mukoma ndokuchikumbira kuti ndokumbirawo at least tibvise parodhi apa ndindamukana pasi pemuta. Handiti ndobva vabatabatsirana kutakura chituna chiya kwakuenda pasi pemuti kwakunosiya varadzika chituna chechiya. Handika sisi vacho kwakungovharawo nechine something apa kwanzi kwainaya. Vakafona kuchinaya. Sisi vaya vachimira paya manje. Saka kuri kunzi munin'ina uyu aimbobhadhara nyaradzo. Anomaona ndoyanga akajoina. Saka sisi vabva vafonera nyaradzo vakarinda chituna vakamira paya kuti vabva zvituti vadi hazviti. Chituna chawadzi kuchagadzikwa pasi chepo murodhi. Anomaona vaya vati chakozoti tosungwa tikangotonikwa tine chituna takutosungwa. Anomaona vabva vafonera nyaradzo iya. Nyaradzo iya yakati alright tosvikapo
ndifunga vakazosvika after 3 hours or so, right? Zvadaro papaya uye angomira akarinda chitunha chiya andimaona afonera kumusha kuti ndozvaitika munhu ashaika, saka mutatisiya pano takadai kumusha wautoshaia kuti manje vanovatsika sei, ngatimbomirirai nyaradzo iyoyo. Nyaradzo yanzi pakanifanira chiti vanhu nyaradzo changobva pano dzadziri kuma 28 achitaura nyaradzo changobva panapa asi vasiya chitunha. Ndikati nemhaka yei chitunha chiri pasi guys, bvunzai ndakaona video call chiri pasi chitunha kuchinaya, chitunha chakanyorova mwana kuita madhaka kunyorova nemvura, chitunha chiri pasi. Iye akangomirawo akanyorova kunyorova kuti asiende kunowanda mvura hazviiti, angomira nechitunha ari kungopurwa nemhepo nemvura mene mvura inga iripo kusurasure papapa kuzimbabweko. Muri sei Prophetess Magdalene handimaona ndokubva yazouya nyaradzo iya yauya yatouya yatrisa mabhuku mumasystem avo zvikanzi munhu uyu anga ne 6 months asingabhadhari polisi. Handimaona 6 months anga akatojambira, saka yakatolapsa. Kana mada titakure chitunha chino kuti chiri mumadhaka basi chiringoenda nemvura tichatochaja $280 kumubvisa kunokusiya kumusha kwamuri kuenda. $280 yobvepi memwana hana. Vekumushando vakazoenda vanopinda Roma ndokumhanya kwafata kwadzi mutero misheni ndokumhanya kwafata fata sevanhu vechechi ndobva sotora itika itisumuke. Ndakatotaura navo fata auya chitizvozvitatukusa chitunha mota yafata fata vauya takuchinda kupi takuchinda manje kumba chakadhamba chakamadhaka chakabayiwa charokwa nemvura zvoti ndofunga vakasvika vachingoviga vakatongosvika vachiviga because munhu anenge meno kuti anenge achakanaka here munhu aora anenge afa ambodigwa mvura umbodii hameno kuti zvinenge ari kachiri sei animaona. Saka ndobva azotakurwa akabva aenda. Izvozvi as we speaking ndine zurozvo as we speaking zvikune mari rokudarigwa mangwana zvekumusha hatisivi animaona. Saka what am I trying to say? I'm trying to say kuti musajambire kubhadhara mapolisi enyu guys, musajambire kubhadhara mapolisi enyu, bhadharai mapolisi. Wonai 6 months chete 6 months yakabva yatora vatomuviga mapolisi. Mafuneral companies haatovigi kana wangojamba akatanga kutozotanga kuti vatsvage kubatanidza kuti vadii kuti chitunha chiende. Itai polisi guys, joinai polisi, zororopo mulani iripo. Kana usingagoni kutangira iri pa 89 rand guys, kana uri 179 ukazisa mhuri yako 89 rand, itawo polisi at least itawo chimwe chinhu wani chiri right kuti asi ndine polisi yangu yezororo ndikafa ndawandonetsa ndikafa ndinetse vanhu ndongori ndinongoya vanongotaura kuti uyai munhu nyafa uya vachibatigwa funeral yese anti muri kunzwa. Saka please musajambe kurarama kubhadhara uyenyu mapolisi enyu nokuti muchazomanidha ende kufa hakuna bhera hakuna mhemba hakuzikamwa kuti kunoya rini. Ona iro ndiro musikana wero wakatoperera pa 10 off iyoyo ndoparo wakaperera nokuti vachipinda kudai vachienda kumasvingo vasvike kumusha ndopakaperera upenyu hwake ipapo akapanga akatolapsa ne6 months. Bhadharai mapolisi asikana. Polisi yakakosha kudarika makeke, polisi yakakosha kudarika handas dry kana kuti savana, polisi yakakosha kudarika zvinhu zvizhinji. Join funeral policy yako onasi kuti zvinhu zvinokuitira naika haikona ungombeya ungonzitongombeya hauna kana anything, hauna kana polisi kana chi utomira kuti kana ukafa kama ndizozoya zichiti tatite mukonde kana kuti kusimeri zvinozvisimeri dialysis zvavasingasaiti zvokuti vanodangisana kumusha uko. Mata kana wakangojambira inobva yatoramba ipapo inenge yakatolapsa. Saka that means mari yese wakabhadhara kana wakabhadhara 10 years ukazorwa bhadhara 6 years mari yako inenge yadyiwa mahara. Saka zvinonikufaitira kuti urambe uchibhadhara. Unoona? Zvinonikufaitira kuti urambe uchibhadhara. Policy is important guys. Policy is necessary. Shingai kubhadhara policy anyway. Izvo zvidei akwa kusina chakapurwa nemvura chakadii chitunha ingadai yangoendeswa kumba kunosvika pamusha zvakanaka. Anomaona. Saka ngatitorei mapolisi guys. Mukadzi akangwara padialysis hapana madofo. Vanhu vese vari pana pakati ngwarei. Tora polisi yako nhasi. Ita gadzirisa upenyu hwako uchiri mupenyu. Hanzi ndaikufunga ini zvinhu ndaita sei neblessing. What have I done? I hope waindifunga mune zvinhu zvakanaka. Kokuno muno yarini vakawanda kuda mapolisi. Tavi kuBotswana tikuya musi wa 27 teti kuBotswana. 27
27 24 27 somewhere there 30 kuBotswana. Zoro inolapsa mapolisi anolapsa after 3 months. Ese makambani anolapsa after 3 months. Kukana wataso avazvizivi zvokuti uri kurwara as a woman. Avazvizivi vanogoda mari yavo. Zvokuti wazorwara wadi iwewe irresponsibility yacho kana hama ndibhadhariro polisi yangu chaona ndikurwara. Nokuti ukango accepta one munhu akati kurwara mese muchitanga kurwara. Saka unotongoramba uchibhadhara. You keep on paying. Anmona. Musa auxilia. Musa kana noti makambani nayo ari business. Saka kana vakati munhu wese anenge ane polisi yalapsa yamarega kubhadhara yenyu kana mafa moti wavo vakuitirei basa. Vanhu pfiwa inofamba nei mota dzacho. Ko vashandi vacho vanobhadharwa nei? Ko maservices avo chada kuitigwa. Saka companies are in business, guys. Love you too, blessing. Companies are in business. Iwe just pay. Andika ndosaka papa ichishara kuti munoziva kuti kana ukajoina policy yako you can pay 6 months in advance. Unogona kubhadhara 6 months in advance kana kubhadhara gore. Unozviita wozorora hako uchiziva kuti ndakabhadhara gore. Andimuona. Pamunobata mari papa instead yekumbonodla pizza chimbotanga kubhadhara police kana 2-3 months. Andimuona. Kunhu vanesima chembere tine mapolisi naini. Hands inokava. Yes, inokava precious UK. Inokava presence. Inotokava. Inonzi diaspora funeral plan. Patuto ya ku UK ya patuto ya kuzoiloncha. Saka timu UK kana muriko. Ndikuya nezororo kuzoiloncha. Ukafira ko chuya kumba. Vakawanda vavigwa ku UK yuko. Kasi hama dziri kuno. Nenyaya yekuti made kuzokudza chituna. Kuti chuye kuno chinodhura chizofly chituna chachichuya kunoko. Zvinenge zvakukona. Anmona. Saka na une polisi yako yo yezororo ukafako vanotokugadzira unotodzoka kuno kuzoigwa kuno unodopinzwa mukago muya wotouya kuno kuAfrica kuZimbabwe votokugamuchira neheshi yavo handika votoya nebhodhiko votoenda naye kumochari yonogadzigwa yotoya kumba wovigwa zvakanaka chero uri kuUK please uchida kuvigwa kumba unotovigwa kumba kamida kuona kuti ndikunyepereka wani munhu imbofa iwe chimbofa uri kuUK ukajoina polisi unozati kunzi kumba iwe then andambofa guys andambofa ari kuUK yambofa then tuone kuti tuzokuudza kana wamuka kuti takakudzisa kumba then ari kuUK andambofa tiche example newe tinotokutora kubva kuUK kukubhururutsa kuya newe kuno ndionerewo comment iyi onayewo comment iyi the dumbest comment ever kwanzi sisimeli ndakasekwa nemwe mukadzi kuti kwanzi unobhadhara polisi asauna hama saka hama ndo dzakamirira kuviga vanhu hama ndo dzakamira kuviga vanhu zvino hama dzemazuva ano zvadzakaremegwawo hama dzange chimoti hatina zvamunenge muchinoti hatina mose unovigwa nemakadhibhokisi guys unovigwa nemakadhibhokisi join polisi yako zvigadzira upenyu hwako hwamangwana nemhuri yako gadzira upenyu hwako hwamangwana inokutora zororo kuUK yuko ikauya kwanzi nanove ndini imbofa noveona kuti hatikutori here iwe uriko kuUK ifa unoti kana une polisi izoro unoti hatisati takunzere within a week tatokudzosa kunokwisa hanzi nake ora ikandayabhosana ndokuudzai kwanzi vanhu pasi panapa vanhu vanofa kutya vedu ndinanimbokutadzai samundisati ndaenda ndada kuindaka mbonovata ndozomuka time ndienda opedzi dzemapirisi aya dzedzapera mirai
Ha, naivedwe name kuna mudhayari akadai. Ndanyatso kunyorera zviri clear one. Nditumire zita rako nesename nefone number. Ndanyatso kunyorera iwe kundipa list revanhu vose vanhu ndovadii. Ndoda rako zita iwe chete. Zvimwe uchazonyisa pamberi apa kundipa mazita kusi kujoina ka. Uchazonyazojoina imbondipa zita rako nesename nefone number yako. Zvomurabaraba wemazita wose ndimudishu. Right. Then ndimbokutaradzai something. Ndimbokusekesa insa ndainda. Dzoka time mirai. Mirai timbona movie tese. Kampida kuona kuti anohla kufa sei. Ha? Anohla kufa iwe. Dr. Zefro, my favorite person, my favorite guy. Yeah. See, Very, see, very strategy. I don't like arguments. You understand me? I don't like arguments. Calm down for me, let me talk. Oh, I said calm down for me, let me talk. Let me talk to you, please. How many bullets left? 4 bullets. Oh, God. Okay, okay. You know what thing is? Sorry, what is the name of this place? Favor Street. Huh? Favor Street. Favors Change. Yeah, Favors Change Street. Okay, Favors Street, Nyaya now. Okay, you can see me. Okay, okay. I'm with 2 Hausa here now. Please. So you have 3 bullets left now, Abi? Okay, please. Don't miss your target, please. Your target is very, very important to me. Because I don't know the reason why you always waste bullets. Okay, sniper. Hello, sniper. You there, Abi? Okay. Okay. No wala. Okay. They are 3 now. What's your name? James, son. Your name? James and Gideon. You cop. Obet. So there are 3 people now. Jill, Idiot, and Obet. Target. Okay. Don't miss anyone.
Kill them all. I can kill them. Wait there. Wait. Come here. Hey. Why do you run? Why do you run? Start. Kill them. I want to go like bro. I'm a wife with a woman to buy for me. Listen to me. Huh? I don't like the way you are shouting at me. I don't like it. 3 people are here. How many people do you want me to terminate? So, I said, how many people do you want me to terminate? Okay, there are 2 people now. How many people do you want me to terminate? It is 1 or 2. Most of it, I want me to keep I'm a final. Run, why stressing me? You are very stupid. Wait. Don't touch me. I will shoot you. Wait. Stay there. I said you stay there. Monica, do that. I will kill. I say, Matthew, for you. No. As a home. Why are you doing like this now? I don't know this area. No, 2 people there here now. 2 people there here. Why are you stressing me now? You are stressing me and you are giving me problem. Okay. How many people do you want me to terminate? Oh. How many you want to now? Why don't you buy? I said, how many people do you want me to terminate? Is it 1 or 2? I will be going home. Okay. Money, I'll make a king. I'll make you lie by saying. Yeah, I found teaser. Oh, this is away me from me. What? Ndikutadze muone kuti vanhu vanohla kufa veduwe. Makomedi ekunigeria anonakidza veduwe. Anonakidza makomedi ekunigeria. Ndikutadze imwe iyo yakandivatisa pasi nekuseka. Here now. Which one of them do you want me to terminate? Which one of them do you want me to terminate? 2 people are here. Which one of them? Okay, I should terminate both of them. Talk now. I should terminate both of them, Abby. Okay. Oh. Madara ati kufa ira. Okay. All right. Rono. Sorry, sir. One of my sons, French. One can find, sir. Stay there. Stay like that.
haisiri yona idaizokutadza mani yanatadza iri papiko mani raichonyatsa kutoona wakusenda tozombofana kuseka zvakaoma vanhu vanohla kufa vedi wei vanhu vanohla kufa ipiko yemabhomba guys chazokutaridzai handika ngenimboenda ndobata zokona time ndobata time